Amai mamuka wanji. Mamuka teko mkwasha. Ai mamuka bwino. Baba. Mamuka mkwasha mamuka simu. Ai kapenda kabisa. Amai na baba kuona nda hapa kina Jichemo mwana wenyu binti yake aisikunditira takanaka yake Kwasha urukureva binzi kana kuti binzi Zara ndilikuleva binzi yake mwana wenyu huyu Pingi! Pingi yakuno. Pingi. Ati sikusizi basukutaura wako. Azizunze kutaura Tirikuti binzi ya mwana wenyu aisikunditira takanaka. Ora itarura binzi yatakarima iyeyi. Akanditi ndiise ndipenda kamuza ndizozvidadi. Pingi. Makwasha uno. ibinzi chaiye Binzi chaiyo binzi. Nizi kuno kati zizikana kuti Aiwa mudzona ndipakutaura itotozvijaira kana itoti binzi ka. Akatirura binzi chaiyo. ko kagire kusazvitanga zvacho zvairevo Ira ndizvizivei kwavo ndozvavanoita saka Mazinzisisa. ngata Wavaudza. ndavaudza vazvinzivisa mani. zvakanaka Notenda kana ama msisa. Aiwa tichazvinasa.